Zvirse? Scalable. Safe. Pobo. Pakumba zvenewe Tale kundingabvepi. Vakumba kupi kwa urubva? Kumba kwedu zvekukumba kwedu ndekupi? Inizvo munhu anonyepa handizvifarire kudzi. Handisenda kudzaka ngani kuti hazvekunyeperwa handizvifarire. Uri kubva kupi? Simple question unotadza kuti ndiri kubva kwakati. Ndiri kubva kumba Talent. Kumba kupi kwa uri kubva? Kumba kupi kwa uri kubva? Ndiri kubva nayo kuti ndeyekumba here iwewe. Hausiona ndiri kubva nekuna Blair Road here iwewe. Saka zvino kaka Blair Road saka uri kubva kupi? Kuna uchibva nekuna Blair kubva kupi? Ndiri kubva kumba. Iwe uri kufunga kuti ndiri kubva kupi alright? Kudzi unosati evidence yakazara. Zvikunyatsooneka kundwa uri kubva but kuda kungocomplaina chii. Inizvo munhu anonyepa ndasika inizvo kunyeperwa ndozvandisingafarire. I always tell you I don't want munhu anonyepa. Hausi kubva kushow iwewe. Kushow? Ku-agricultural show. Hausi kubva ikoko. Ndofunga kuti zvimagirazi handizvizivi here izvo. Zvimagirazi zvekushow izvi. Asi zvimagirazi zvekushow here izvo. Kuzongotengeswa kushow chete here. Ukuzi wazvitenga kushow. Buda panapa maniwe. Bva pano. Ndiri munhu anonyepa inini. Zviri simple kudaro munhu kupota achita kuti